Yandakashanda mukasandipa. Yale mbonza ko. Varadi ndiri vakafamba ndiri. Kombere zvakaita ndekuti tafonerwa. Tavana vakasimudzaidzi ye courage. Tafonerwa na sekuru ni sekuru wangu musukuru kuno kwaita basa. Tabata mhanya mabasa mabasa akamuka ari mabasa maviri kutsikada nekuchitungwiza. Ndobandaenda kutsikada ndobandasiya ndashanda vakomana ndobandasiya ipoko ndobandaenda kuchitungwiza. Ndobandaenda kundoshanda futi zvikara. Ndobatakuitirana kuti pamabasa maviri wawa rimwe chete basa raiva rine 1100. Uku futi uku ndizvozvo. Mari yese pamwe chete yanga iri 2200. Zvadaro sosa sekuru wangu aona basa sekuru. Zvino kuona basa kwemaita yenyu mari 250 uku kundoshayana nechi nevakomana vangu ndiri kushanda navo. Zvakafanana futi nezvo saka mari yangu yese yaifanirwa kunga ichiuya idzi 1700. Papo takabva taenda kopiwa 480. Kutsikada kwakuine 240 kuchitungiza ndizvozvo. Ndobva ndaenda kuona vakomana vaishanda ikoko neumwe vakomana vakazodzingwa vakomana itakasiya ikoko ichindinetsa ndobva ndaenda kuvapa mari yani yavo. Dambudziko ramuka vakomana vaya vakuti vamweni varipo ndisingachaziwi kune vanhu vakati vakomana ndakasiya kune vanhu vakati tomafona akudini kufamba ndikaita zvinetsi ndiri kuya kupi ikoko ndoona vanhu varikoko tigadzirise nyaya ipi iyoyo. Simuka vakomana yatohondo kwauya kunotokurosa uya kune vanoda basa vangaita vanhu zvanga ichidini ichiuya zvaita mabasa aya aisa apera apedza mwedzi asati adi abhadharwa mari kune urungu yakabva yaenda kobuda Friday. Friday iyeye yabva taona nasekuru azoita sei haana kudini zvikazi haana kusenda mari ndomasokuyo ndakapindurwa. Paakasenda mari iye akandifonera vakomana chimhanya yekubasa modini moskim mari yenyu ndadini ndasenda Saturday futi ndobhezviri zvakamira sei mari yakadi hapana haina kusendwa. Zviri kufamba sei unobva andifonera kuti mazoikati aisaendawana mari. Sunday ndizvozvo mazogadzirisa zvazofamba sei handisati ndaona chi mari kubva ndaenda kubva azondifonera zvikaisa handinavakomana enda tobhadhara kuchi kutsikada. Tikati ko vakomana iwavo muri kuvabhadhara sei zvitakawirirana ndezvipa nditi mimi takawirirana here mimi tiri vakamangani vaviri ndo mutemo wekondirakiti yedu yekudini yekuvaka zvikanzi aiwa unogona usapawa michi mari dzavo. Ndatanga kushanda nhasi here kuti ndinganyima vanhu chi mari vakashanda. Kwakutotadza kutourirana avo kadaro mari yako iwo handina. Ndozvendatotaura izvozvo. Handina sanifonera kune vanhu ivo vashanda ndichazodini chazovapa chi mari iyo mari yako handina. Vokutsikanda ndatovapa mari. Saka ndomamiriri zvakaita kuti pamari iyoyo kutori nevamweni vendakashanda navo kuchitungwiza havana kuona mari vari kutonetsa. Wakutoda kutoita zvehondo vamana isaenda kuhwa mari asi murungu ari kuti mari akadini akatumira ende zvechokwadi mari yakadini yakatumwa kubva andifonera zvikanzi hapa una umwe wakomana wako mari yadini yauya ndiwe ndatofanira kupa mari. Saka ndomamirira kutaa svikana nhasi pane mari iyoyo haisi kubhadhara. Saa mari yausati wapuwa imari 1220. Izvo zvinotaurwa tekere. Pamusoro chakamirire dare ndiri. Zvichiva ndoda kutsinira kuti muzukuru wangu. Asi panhoroondo yaari kupa munomo ine unyepo hwakazara. Sepekuti iye anga akufonerana nemunhu ari kumusoro achitinda ndipa vanhu mari ndazodai vanhu mari. Uyu ndakatomuimpuraya sabhirida. Zvakafanana nevamwe vashandi wese ndaura ndamuimburaza bhiridha kuwaka kwacho anga asingagoni kwanga kuine makambeki jobha akawanda like kutsikana mafloos anga airi kuita mahamba. Saka ndakazoona kuti asemuzukuru
Sirega ndiyo mti yoyo basara kurare kuendesa mitirie ndichikafu chiwapo ndopananda mutsvedeka musu wai ndisa mitirio ndo musu wandaka muti maridze vanhu idzi maridze vanhu idzi chisaina apa pepa racho ndinaro pano wasaina apa iwe munhu wega wega wauri kunopa mari kuda kuti asaini kuti iwe wampa mari yandakupa iwe pano wodzoka nepepa iroro radi rasainwa naye nemushandi iya anokwanisa kudaro chandakazoona semuzukuru wangu akadya mari aya mari iyoyo wanhu waishanda nawo kana iko zvinezvi tikavafonera vanotaura kuti anotsvisa nemari yandakapa iko zvinezvi tikavafonera nhanga dzavo tidadzo pepa rangu reumbo rekuti muzukuru wangu akatora mari akasaina nderiri yaasina kutsvidza kune vanhu saka ndakazoti aiwazve chakatanga ndechakachenjedzazve ndikarambe ndichikokupa mari usingatsvidzi kune vashandi handiiti kudaro inini chirega mushandi wega wega akashanda auye andifese ndimupe mari yake kuinguruda iwewe asi zvondoita ndezvekuti iwe nyaya iyi ine ucriminal mukati handichadi kuti iende kumapurisa pastage yemari ichauya handichakupi mari tomotanga tabhadhara wawakadyira mari yavo wane mari iyo isina kupuwa sani zvatakataura nhaye tikatsvisana ndikati inini handichaendi kumapurisa nekuti uri muzukuru wangu saka hamene kuti kunzwisisa kwacho kwaanoda ipapapa ndekwekuti ndirambe ichimupa mari yacho here ine handambomudzinga basa asi ndakamustopa kuti stages handisi kupa mari ndiri kupa vanhu vakashaya orit pamusoro dai mambo pamusoro mubvunzo wangu ndowekuda andifonera handine here ndakanyora quotation ndikanyora quotation ndikabva ndaura zvikazi muzukuru mari yangu iyi marii ndobva tataura sekuru adini aona basa iyi marii ndarakuine kuchinyi nevakomana wandiri kudini wendiri kushanda nawo zvaari kutaura zvese izvi manepo yekuti dai akatozvitaura kuti ndiri kuini ploya sabuilder kuti iwewe ndichakupa mari yakati neyakati ndoti kune matusi nechikafu chendaitengera vanhu wekuti wayo boy matusi acho ese ndangu ino acho ndaitove pabasa ndichitoshanda nevamwe vanhu wangu anditi musure mekunga tawirirana ndikashanda ini chaona mari yakati ndozobhadhara vakomana vangu zvakadai nekudai nekuti inini vakomana vacho ndii ndakatotaurana navo ndichitochajana navo avo hana mukomana wakambochajana nequotation yacho quotation takaisiya kuofisi kwaido kuvera mwari nekuti yaichibatsira kuti kuti wakanyora quotation saka tingazese kuti pane quotation takaisiya kuofisi kwako pane quotation here yakaita inini ndakatomu employer sabuilder kufanana nevamwe mabuilder akafanana ari apa ndikati iwe there is no way yekuti uyu ndaimu employer sekuti iwe watoforomani ende foromani inotaura nekwandakaona basa inini aiwa inini ndakakuemploya sabuilder ende mukati memabuilder imo ndakaona kuti iwe basa haukoni kana uchigona basa iwewe buditsa maqualifications ako apa tivaone kuti unogona basa handaimba kuzielevheta kuti iwe watoforomani wechi but ndakangonyara sechana chatete kuti iwe wochiendesa metiriro nechikafu chewanhu chikafu chewanhu yaurotaura iwewe ndini ndaitenga ndokupa uendesa vatoda kuti tisvikeka nyaya yenyu mira tiega nekuti tinoramba tichitenderera nyaya yenyu pane zvinyorwa here zvamakakondiraktana kuti iwe ini ndakasainirana kuti ndichapinda kondirakt iyi ndichabhadhara uchandibhadhara mari yakati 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 pane chinyorwa here pachinyorwa ipapo pakati pese ndifunga papepa racho pane pepa rainaro requotation
Saka, at the end of the day, a panatica in dear energy and umbo was there in the foot. A pana epacano. Why she, what do I eat? Would it be so talk up for me and I would ask the child saying the run? Chapada, so. Zaz, what do we are out of? We are Zayo. We are told in the Nindagato, but there are one. Wandaka egg and I in the Gatumba Maria, Gamari, one. Jesus was on the Gatta in the Pamuro, who done just when this Mapuris has no butter, Pamaria and the Chapel Batara. You see, Saga, at the end of the day, there is no Shupika now would repay the judgment, Pane Zagada. And is you, man, the honor of woman? My pastor, Ikuaka, Chinotanga quotation. Tudakushan says Zakat, could be a retreat. Saka nifunguti basa ringa tangwe basa tipaiti kwa quotation. Saka quotation nga wakutitze quotation ya waka piwa kuti asiri uwe kuti basa renyu liitwe iloro akakupai quotation ya ajo kutitzai quotation. Kwa mzore chaka mbini ini nenda ma quotation akawanda ivini uyu zaharina watakati pa quotation kwa ndiri nengituri amacha ya quotation panyaya building. Uyu ana kundipa quotation. Kana muri kuti ndokubudisa quotation yangu ini ndingatobudisa quotation yekuti mabuilder ndandakawirirana nawo kuti ndichapa 130 wakazoti aiwa tipidzirei kusvika pa 140 ndikati it's okay. On top of quotation ye material yanga iri supply and fix yanga ita inini. Saka quotation yandinayo inini ndeye mabuilder. Kana mukavafonera ese mabuilder andakashanda nawo vanoita vanobvirotaura kuti takatanga tiri pa 130 tikazowirana kusvika pa 140 tikapa uyu ndikamupa mari uyu ine pepa apo raakasaina iyi restatement iri apo uyu haana kutsvitsa mari asi yake akatora akatora futi mabuilder ayaya anga ashandi wayawaya waishanda nawo kuri kuti kungofonera one of we build as get one taura kuti ngoma nawo yana kuchisa mari okay right so kuti ipa base aiwa chiyo inini ndakawana basa ndiri sa contractor ndiri ini ndatotsaga abva wandifonera muzukuru yakuno tsaga mai ma builders ndopa ndatsaga ma builder kuna vakomana ndakadzika akadzikotsikana. Okay. Wajida kunzwa kuti chi mari iri kuyarini sezvari kutaura kuti ndo rakaita basa rako rekuendesa zvinhu chikafu nechi nemari yendesovo saka they can phone you in the ask hazvinai humbo wekuti quotation yacho pa quotation wobva waita nemabhadharirano aunodii
amaiita ndozvo zvaitibatsira kuti dare racho riende mberi pasina umboi uhwo handioni dare richienda mberi pamusoro echanoni handiizivi kuti abangara nyaya ndiwawo herava kana kuti ndeuyo ndiri kunzwa vakuru avo vari kutiwo uyo akatotora mari nemamwe mabhizinesi hamene wechakamire ehe kungotsvagawo kana pakakanganisika pakakanganisika kuti haana kotesheni uye haana pokunyorera asi dai kuri kuti sekutaura kwavari kuita kuti uyo akatotora nemari dai uyo akatora mari angadai asina mumhambari yavo zvakare uyu anotova nevanhu vari kutoda kubhadharwa mari ndosaka ari kutoti asungisa avo kuti wagone kuita manegoshieziti mari igonokuda kuti vanhu vari kuko vaone kubhadharwa mari tibatsirane ipapo pakuti even muno mudare muno vanhu vanouya vachimhanara asi vachitozobuda varivo vanobakwa nechii nemhosva kumhanara zvirevo kuti uri clean padare asi kunoda umbowo hunotsigira kuti zvandiri kumhanara zviri clean hatibhesi matare nekuti hamhanara ndiani nekuti utsotsi hwawanda munyika saka ukabhesa nekuti munhu amhanara wopa mutongo nekuti amhanara ari right ipapo matare anoseenzeswa kuti vanhu vaite mari okay tingaufuridzira kuti nyaya yakadai kana isina kuchapupuka dare inogona kuga kusendeka parutivi kana paine mwana uda kuda utanogona kuena uchapupuka usimudzikana ndizvozvo chaizvo kuti dare hatina kuti radismisa asi tsvaga uchapupu unoita kuti upe dare rikwanise kumuconvicta kuti reshuwa ane mari yako mukutaura chete hatikwanisi kuti tiekuti muvanhu vakawanda vanongouya vachitaura kuti uyo ane mari yangu ane mari yangu asi uchizoona kuti aiwa hapanai saka kusvika tawauya neuchapupu hunobatika dare rinokubatsira saka tinoti isusu nyaya iyi ngaimosendeke parutivi kuita kuti utsvage umbowo hunokwanisa kuti unge uchi unobatika kuti wakapuwa basa uye zvawakapuwa basa hauna kubhadhara okay.